Muri yeZimbabwe ndadzoka zvakare pane nyaya iri kuitika panapa kwamana. The Zimbabwe Republic Police ZRP is recruiting. Saka panapa criteria yakamira kare so age 18 kubva pa 18 years kusvika pa 22 years ndo mazera vari kutora zvikanzi have 5 O level subject including maths, English and other science subject. Ndobva vabudikirwa vakati be physically and medically fit zvikanzi have a height of 1.6 meters and weight not less than 59 kgs. Be prepared to run 5 kilometers in 20 minutes. Gara wakadzidza wagona chikoro unofanira kugara uri munhu wenyama saka unofanira kugara uchienda kana kujimu uchidya futi uchiguta because makgs ako ari kunzi anofanirwa kunge asiri pasi pe59. So guys, inini ndangoya panapa munoziva kuti inini ndiri munhu kuti ndine love name, ndinogara ndakuzivisa mese kuti kwaita basa garai mamhanya kuZRP kune vanoda kuita basa rechipurisa. Zvekuzonzi mari ishoma zvinozoonekwa guys, at least uchiitawo something more wazona. Muzomboitawo mbuzi inodya paka salary muzongotonyoresawo.